Panguva inoi, according kune mashoko ari kutogwa nevanhu right now, kunoonekwa kunzi the 2017 military coup yakaitika, kune vamwe vanhu vanonyatsozivikanwa kuti vakatiza vakaita sana Walter Muzembe. Right now kudzoka kwavari kuita, vanhu voya panapo vachibatira vachiti there is no place like home. The ruling party ZANU-PF iri kuprotecta vazhinji varimo munyika nevari outside the country. Sandapera mashoko ari kuuya achikomendwa nevanhu pamusoro pechitiko ichi, kwese kuti we got any side, but these are just views and opinions ari kupiwa nevanhu pamusoro pekudzoka kwaita vana Muzembe. Ndoriwa subscribe like kuti wambebele kona tumina panapa pana hindu ya Godfrey Dzinengama anoposta Walter Muzembe murukora oyo wabuda nyora achiti I wasn't surprised to learn about Walter Muzembe's return to apologize to Mnangagwa. Given the difficulty of surviving outside ZANU-PF, especially when one's business interest has been protected by the party. Yesterday, I spoke to Honorable Kasukwere and asked for his thoughts on the matter. He declined to comment, but the implications are clear. ZANU-PF seems to be a home for everyone, and it appears we will follow suit. Tingafe nenzara varume, kunopisa kunze uku, ndapota zvangu. Ndomasvika ari kuda nyorwa panguva ino naDzinengama. Wamuri kuona ndo mafunguro ake ari kutaura achiti aiwa tichiona vana Muzembe vachidzoka tinoziva kuti vanhu vanga vane mabhizinesi avo nezvese zvakasiyana siyana zvanga zviri kwanga vari kuna South Africa dzinga dziri outside Zimbabwe kwanga vachigara. Patona kuti after the military coup aiwa vaiti Zimbabwe prosecution and the like. Panguva inoi vachidzoka zvinatsoratidza kuti aiwa these guys they are being protected by the party. Vanhu vaizikana kuti long back vakanga vari mabig fisher in the ruling party ZANU-PF, and vatiza now they are finding it difficult to earn a living. That's why they are coming to apologize for the Zimbabwean leader. Vasvika vari kuda panapa ari kukomentiwa nevanhu vachiti aiwa the ruling party ZANU-PF vese vane a background kana a backbone anoziva kuti mabusinesses avo nezvakasiyana siyana aiwa zvinosapotwa neparty. Those guys ngavasata mistake yekubuda mupato. But panguva inoi let's take tomboti the ruling party ZANU-PF yaya yachizombobva kana kuti yabvisiwa. Do you think these guys are going to be successful? Food for thought. Ipotodzai mafunguro enyu, pinda comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, shut on the bell icon.